Alikai zwawaida zwakaita ndakasara ndoga moyo wakasara maronda zwawaida zwakaita uri kure neni asi ndichiri kukuda weti unoda kuenda ukati rudo neni hauchina weti moyo wako wavanyanguka wava kuda kumbuza mamumwe ndiri kusara ndichichema mumisodzi yerudo kutanga patsva kwakaoma nekuti ndichirimiwe mumoyo ndichiri kuyeuka zvawaitaura uchiti pavamwe vese ndini wawasarura zvawakamboti haufe wada mumwe Yellow. Ndevi ndakatokumirira. Mapega ruzivo watu wawatidire. An. Mujena lumbamu. Yuala. Ah. Ndakapfeka sei baba? Ndakapfeka sei? Aiwa, ndizvo zvakuita ndikuronza mina mina. Ndakapfeka sei chichi kuhwadze baba. Ndakanichicha ndakapfeka. Ani mapega watu. Ai, chicha nakanganisika. Andakapfeka. Andine. Pakapinda. Wangana munobana munafamba wapfeke. Pakapinda waeni. Waeni weiko? Waeni wei. Amadzako dzinini. Dzinini nadzo amadzako. No. One thing you must understand. Did the one. Ah, Tamari. Nende one thing you know that. No. Ndakarorwa nefamily yako. Ine ndambororwa nefamily yako bokugara tomirira ipapo. And I don't care about the family yako. I don't care. I don't care. I don't care about your family. I don't care. Don't care. I don't care. I said I don't care. I wouldn't be here. I don't care about your church. This is not my church. None no church. None this dialogue and para. So I'm away. Near Mazako and run up at the Pularoani. No people. I don't know what about the Sunday. Who pin them got there and pick up to mini about this tower. What on you? And from them, that's mini the one that I got mini. Mumbo Vide. This day. That time I'm not be running away. I don't think the king I don't think I end the Google thing. I don't pick up one. Yo guys, ndini zvangu apa nemurume wangu guys, munongozvinoita nichoiki, zvinoita masound anogona ngonetsa kubuda, saka it takes time kuti tizodzokorola futi. Guys, ndini zvangu apa nemurume wangu Jacob apa, munongoziva kuti varume vanonetsa guys, varume vanonetsa. Ndakatodecide zvangu kuti regai ndimbomupfekera kanhu kadiki diki baba. Ndikati ndindadi unongoona varume vakangobata mafoni manheru, munhu arongoona vasikana akapfeka tumini, vasikana akapfeka tunhu twakabata, vasikana akapfeka tumataiti. Ndikati kuti ndindadi regai ndimbofambawo ndakaminura mumba imomo. Tikati pamwe ndozvavanoda. Guys, kudai so baba wasvika mai tatombogara ndingoona munhu akundipa ziso hanzi zvawakapfeka hazvitomboiti. Ndikati what? Zvandakapfeka hazviite. Vaona kuti zvandakapfeka hazviite. Zvikanzi kana hama dzangu dzikasvika wakaminura kudai so dzinoti kudii hazvitomboite namubvisa zvinhu zvawakapfeka kutanga rini. Murume wangu anonetsa guys, hatombodi kuti ndipfeke tunhu tudiki. Ndakambudza ndikati what? Ungundiudza ndakarorerwa hama dzako here panapa uro ndakarorwa newe plus mumba mangu handisi kumba kwemumwe munhu. It's not like ndaenda kumba kwaatete kana kuti ndaenda mumba kwaamweni. Kapa ndoende ikoko ndini ndakapfeka zvakadzikama. Wakauya mumba mangu ukasvikawo ndakadaro ndinonochinja than kuti munhu anondirambidza kupfeka eida kupa excuse yehama dzake dzisipo. Ndokuita sei ikoko guys? Kana ndakatonyatsodzipfekera zvangu because ndakatona mazuva anoda kuswera uchipiwa pressure nemurume achimbokuchinja achikudza kuti pfeka marokwe akareba, iye achichiva vanhu vakapfeka tumini kunzoko, achiti akatarisa vana vakapfeka tubhamusho tunoona murume mukuru achiita kuchinja chiso. Chii chakadaro chinenge ngozi. Mazuva ndakazviudzaini kuti ndinotozvipfekera zvandoda. Ndakavarambira ndikaudza kuti kana handisi kutombonochinja zvandakapfeka izvi bamwana. Ndakatojamuka kana ndimiwo guys kuitawo here ikoko.
ini handine stress dzangu tombozvitwekera zvangu mbanje zvitambira kwaunombozvionera nabhangu wavo nyangu kwawatwekera unotombozvitwekera wega uchingonakirwa uri mumba mako uchingwavhara dhoo because ungatadze kutoenjoya life kana uda kwembwedzi because unotogara uchingodzi pfeka zvinhu zvakadai so kuhama dzangu this kuhama dzangu that kuita kunge ndakarorewa hama aya zvakaomezvo izvo zviri kwere guys. Honaiwo matambiro acho, honaiwo munhu anenge achizviti ari ega. Ngakusvike mumwe munhu tione kuti anoita sei. Pamwe pedu panosvika vanhu vakawanda guys. Izvozvi ponzi pasvika kana kuti hama yangu yechirume munhu ari kutamba akadai so ari kutemba kuti ari ega. Anoti chii nazvo? Handi anototaura kuti munhu anga aida kundisejusa. Tarirai muone kana mapfekero achona anenge akaita ndimiwo ndiudzewo ndoita sei. Kana kuri kunzi kupopotera munhu tine chinzi ndakanganisawo papi. Hanzi hama dzangu hadzina kana basa. Hanzi ini ndakangoroora zvehama dzangu hazvipindiwo parudo rwedu. Kana ndimiwo kuitawo hereko. Handiziviwo but this behavior iyi haisi kundiitira guys. Ndiri kuona ndapekesa munhu mabhegi adzokera hake kumba kwawo because I cannot take this anymore. Zvonzi iwewo nyarara. Kana ndichinge ndazvitambira ndega. Kana ndichinge ndaminura ndega. Kupfekawo mashoti kudowo kwangu. Ini ndonzi ndisekerere zvakadaro. Kana ndimiwo taisaiwone magariro anenge akaitwa munhu pasofa. I think ndaitotambisa hangu mari yangu pakuroorowo munhu akadai. This behavior ameno. A few moments later. Hey, who did that? I can't do this anymore. I know you've been cheating. Pack your things and go back to your parents. What? No, it's not true. Please listen to me. I know you've been cheating on me. What? That's ridiculous. How dare you accuse me? Don't play innocent. I have proof. I am not seeing another man.